Chimombe Emma ndiwe changamiri anoti Makaure Tafadzwa ana yatora dare renyu atora dare renyu nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekundipa maurwe ndakurikwa nemurume 1 nembo dzako zvinodaro Makaure Tafadzwa Tafadzwa Makaure muzukuru wemurume wangu akapindira munyaya yekunetsana kwangu nemurume ndiye aitumwa kuuya kumba murume wangu peke ngatiza nemumwe mukadzi wemunhu unogara kusaiti ndiye aiuya sekungada kuyananisa iye achinditora mazwi nefoni achidzosera kumurume mushure mezvo achibva azotumwazve nemurume kuya uda kuzotengesa mombe murume asipo mushure mezvaona kuti zvese zvaramba kubudirira akazonge akuda kupa mukomana wangu webasa wawa une poison kuti ndoritasisa kutora mombe kuti mukomana wemumba ira rakadzirira panze padzaibotsunurwa nepavha. Mushure mekunge wachindishungurudza iye Tafadzwa nemurume wangu waiuya usiku nemasikati wachititsvaga wachititi uchabva chete pambapa kana waramba kubva wachafira ipapo. Saka mumwe musi wakauya usiku ndinoda kuuya kuzokumbira protection order kumapurisa wachida kuti murume wangu achibvadaira kuti ndandiri kuwinimbe dhemu asi ekendari munharaunda wachibva uya zuva kwati svipei ndiri kugeza wari wairira Tafadzwa wachindidzingira vanamdo wanda muchingishu usiku wese wachitsvaga nematochi kwaedza ini sekunhaida kuya kudare ndakafona pamutyapure kumwe wakumusha kwangu kuti wandipe hembe dzekuisa kudare ndibate nguva sezvo kumba ndaitya kudzokera ndakenge ndabva nekudzingirirwa ndokubva atora mukana yayo kuti nekuti ndadaidzira kuti mundigire hembe dzekuendesa kudare iye akutofamba achiti rusero rwakaperera peturu kustation saka wakaonekwa usina kupfeka asi ndakenge ndakapfeka hembe dzangu dzese oni dzekenzi dzekuseenzesa pamba. Ndekupiko ndinogara uku Shangweri Settlement Village D. Saka yakenge akubva musi wese munhu yakenge akagumbuka kuti ndakukundikana kuti zvawaida nasikuru zvaramba aifamba kumashops achimisa munhu wese achitaura nyaya yekuti mai mukosera tawana wakashama wasina kupfeka hembe yavadonhera murusero rwakaperera peturu munzira akaenda kuine nhamu kwanyahada akanomisa vanhu makuwa achitaura futi izvozvo nevamwe wakavari pano mawitness adai navo vaingomisa munzira munhu wese aiona aingomisa munzira saka ndaiva mawitness mairi akasiyana akataura futi zvakadaro izvozvo izvo kuti wakupenga wafamba wakashama akurohera chinangwa chake ichi chekusvibisa asi chakuti siyane nasekuru mjiri mese nemakasiyana murume wangu iye haachandi akaenda kuda kubvira musi wa23 October kusvika izvozvi hakuna rugare akandiramba akatondikandira gufuru iye Tafadzwa Makaure ndiye akatumwa kukanda gufuru kuchikenini kuno ndikandika shiri gufuru pasina wabereki wangu kana kuri kuti hakuchandiri saka ndatokuramba kana kuda kunoka kana chimuti ndatokuramba asi muri pamba yenyu ndiripo pamba ndakapuwa protection order nemagistrate kuti ndigare pamba asi mushure memumba imomo ari kungouya bedza chinova vachinotisama mapepa mushure meprotection order yekuti evicta pamba asi darekera kuti hakuna pepa zvere uchafana kubudisa rekumwe evicta dzapamba nditoonera ndakatopedza kudifenda marimesuro ekuti tinofana kuti within 5 days ndinge ndatodza pamba adzoka pamba iye kenge asi pamba murume wangu ekenge atiza nemukadzi wemunhu kugara nenguva igandaisa kuziva akadzoka musi wa18 April usiku akatiza nemukadzi wemunhu hongu saka iye paakadzoka muri kugara mese akasvoti ndinoda bedroom rangu akasvoti dzingai mini bedroom asikoisa zvinhu zvake zvese ipapo achibika ega ini pandaiswa zvinhu zvese kukicheni
kubva kusekubhedhi nedhaini vatotora vatokiya agara ega achibika ega. Mushure mezvo ndinorarama nekurima muriwo nemadomasi. Vanhu vakazobvunza kuti da muriwo nemadomasi unonzi hapana munhu ibva panogeta wakudzinga washandi wangu vanonditengera, uye muriwo akasvikorimira pasi zvikanzi panoti inini haunditongere kuti bandimadza ndinoda. Ndikati gadheni redu rakakura almost a hectare, ini ndei ndichingorima kota, asi akasvikotora muriwo ndinorarama nawo wache iwoyo akasvikorima ndobe ndida kutorima zvinhu zvangu ipapo haunditongi panoti inini. Mushure mendinarambidza kuti hafaniri kundiharasa, ndinofanira kuraramisa zvandaiita Makadzokera here kumapodzi kuti ari kuya kundiharasa? Ndakazokolekta protection order nezvo ndakamboya ndichida kuti ndiende kumapurisa inge isina kunyorwa zvakanaka saka ndaipiwa nezvo ndisati ndadzokera. Bedroom kuti hapana kudzingai Ndenge tisingazvisi akasvotopinda zvese handina kudzokera nekuti ndisina mari yekufambisa ndinotobatsirwawo navabereki mari dzekuisa kuno kuti zvandairarama nazvo zvacho akatorimira pasi. Saka unoda uri kwanini? Apa wakati ndimombe wani. Patafadzwa makauri ndakati ndoda mumbe wayo. Nemamwe masango ndikuti yemurubongo. Pane mamwe tu. Okay. Ndakafadzwa makauri ndiri mawechitesari kuvanhu utano chikutaura. Kutongotora izvozvo handiti? Mama. Ndiri pamusoro patafadzwa makauri. Ndimani ndimwe sabhuyo. Taurayi. Nyaya iyi tenge tiri panyaya. Vanhu vatoneri kutorya sadza zvinhu zvezvekupera pari panhamba. Ini ndakasvikawo panhamba ipapo very late panhamba ndakatosvika vanhu vakuda kutorya sadza masikati sekuma 1 ipo. Ndasvika ipapo makaura uye tafadzwa akazouya kwandiri. Hana mutsvaga ndaizomboziva kuti hapane panhamba pane pakawanda wanda. Tafadzwa akauya kwandiri. Tafadzwawo chekutanga cheda ndikuzivise mama. Munhu wetinonamata naye anopinda 7th day, indopindawo 7th day. Munhu ari elder kuchechi kwawo kugundi. Iniwo ndiri elder kumawedza chechi. Saka pakauya chitaure kwandiri ndakafunga kuti pamwe iconnection yeukama hwedu pachikristu sema-elders emasangano ndozvandakatora ndichiita. But ndakazonzwa speech yaakataura kwandiri, it was quite off kubva kuchechi. Akasvikotaura achiti, sekuru, ndanzwa Emma muzukuru wenyu, muzukuru wangu, mwana waye nzete yangu. Emma mai mufera. Ndozvaakasvikotaura kwandiri. Saka ndafunzwawo kuti humbowo hwakasimba. Akasvikotaura ega achiti muzukuru wenyu Emma aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa. Kwamadziwa yena nhasi handitombozivi. Nenzvimbo yavanogara ina handitomboizivi. Asi ndozvaakasvikotaura kwandiri kuti sekuru Emma muzukuru wenyu aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa. Ndikati Emma anokuwana asina kupfeka. Akupembere muzukuru wangu uruzaya kuti vanhu vesangano handozvaitika sei. Saka aigofamba achitaurira vanhu ivo panhamba. Asi pandiri apa tikazvikombirisa nazvo. Pandiri akasvikotaura neni direct kuti Emma aonekwa asina kupfeka kumunda kwamadziwa. Ndomashoko wangu yani. Ndaita inyama. Mumwe witness ndiani kuti tibva tazwe rizere taura zita renyu? Ndiani mai? Ndimani zita? Inini ndiri maikumbira ndiri nyai wachasipana Emma. Ndakamuona mukomana uye munhu ari kutaura makaura ari kutaura. Ndakamuona achiuya kuno akanditi mbuya chamunomirira kuti mukanisere vanhu vaviri avo hakuna
mazoziva here kuti muzukuru wenyu zvaakuita chii? Ndikati ani muzukuru wacho? Ndikanzi Ema. Ndikati ari kuitei Ema? Ndikanzi Ema akaoneka isina kupfeka. Ndikati akaoneka isina kupfeka, asi akuroya here Ema? Ndozvandakaita ini. Ndikanzi ameno zvinowaguza. Inini nenyaya yekuti waizvidaidza kuti ndakadzivise nyaya dzavo, kuti murume wangu akasofa wakasara ini. Saka ndakaona Ema ndakamuitira ukasha, ndichifunga kuti zvedu ndizvo zvaitika. Ndikati Ema, iwe uri mwana wokuti ini ndiri mwoyo, iye mwoyo mwana wako. Iwewe kumirira kuti ugare mumba mako. Iwe wakuoneka usina kupfeka, wakuroya here Ema? Unoda kuti ndiregere kukumirira here panyaya dzenyu, ngekuti inini kana wakuita izvozvo ina ndichakwani panyaya dzenyu. Ndakataurira ndichituka. Iye angatotizawo mukomana uyu chinditaurira nyaya dzake, wobva atopinda mukati mutauro inini ndova ndakwesha ndichifamba ndichipinda muni. Pachine umwe mbowo here idzo mbiri dzataura. Okay. Saka garira pasauti munobhadharwa mombe. Chatozotaura nekuti inyaya dzekwatandi indawo dzatiri kutongwa mushere kwatandi. Tandi mukoma waJasper Mukosera. Saka zvese zvaanotoita aita kuti nahuna akadai ukandikati kuti enda hahuna kwaunoenda, mapurisa eshamwari dzangu nokuti takamboenda neimwe nyaya akambuya akasvika housebreak pamba tisasagara tese, akatora zvinhu zvimairrigation schemes akaenda nawo, ndikasvikoripota nyaya yacho ichitungamirwa naanonzi mupurisa ndisibindi. Tauya kukoti yakangodzi nyaya rasi, asi zvinhu zvakatoita. Takati kada kwasvika ako kadaenda kwadare kwamambo Tandi mukoma wangu William Itsokofa. Jasper Mukosera. Saka ndakaona kuti kada ndiende kungotenderedza kuona kuti bvira muna January kusvika izvozvi ndiri kungofamba anongokanda mapepa after mapepa achina kuziva kuti handina kwanizvoda ndisina hama aidzimba dzakatopaswa kare kare. Ndinaizo kuti handina kunoona mari uye kuti akauya kunoku nyaya dzechingosvikonzi yapera ndo oudza kuti rimwe beba ukumbirira kungodhifenda bedzi kuti saka ndotokumbirawo kudaro kuti hamedu ngaite sei kuti ndisara ndichipa mapepa ndadzwa ndikufamba ndatoone BP ndatoone BP patient neumwe ndisina mari yacho ndakumbirira kupuwa nehama dzacho dzakutokundikanawo hadzisisina yanonga chingodza mapepa chingoti ndikakaendawo kuza tinongodzi zvapera. Saka ndikaenda muvhoti zvakapiwa protection order nehurumende, amwe achichagara zvakanaka iye achingozviita zvakandiita zvakanisa, asi iye atotaridza kuti haasi kutondida pamba pazvachose. Saka pfungwa yangu ichiti haminoti zvinobvumirwa here. Tine nzvimbo mbiri tatiri kugara patakapiwa nababa naTezvara, iye achibva kumba kwachibva kwauri patapiwa pekuwa akati kare takuita irrigation yatichiri matiripo, uye ane mumwe plot yatine Workfield B 41. Saka sezvo iye asikuda kugara padhuze neni zvaisaita here kuti paradzano yedu kuti mwoko nemumwe neukuku sezvo iye asasati. Tichatotaura naivo mambo Tandi. Ino ngarichiregere kupinda nekuti haana kuuya. Ndotanga ndataura naye mambo Tandi nemaishu zvacho, then ndozopinda panext ndinozofonera maposi enyu ekunza kudai. Padare ndakashandisa nekusvikoripota ndakaripota $100 plus yanhasi 20 plus kufamba kwatakaita kairi ndakabvisa ma50 30 plus 20 plus 100 150. All right.